Doyera senyi moyo maropa a Jesu ega dino chena genyiwo maropa a Jesu ega akana kisa Chenisa basindi noziwa maropa a Jesu ega dino sunungulwa di maropa a Jesu ega dino awona basi maropa a Jesu ega akana kisa anondi chenisa basindi noziwa maropa a Jesu ega hakuna chimwe chiro maropa a Jesu ega kurekera zvitadzo maropa a Jesu ega akanakisa Chenisa basindi noziwa maropa a Jesu ega tirusimiro rwangu na maropa a Jesu ega nekururama kwangu maropa a Jesu ega akana kisa anondi chenisa basindi noziwa maropa a Jesu ega Jesu ega rukuzo ndino unza maropa a Jesu ega akana kisa anondi chenisa ziwa maropa a Jesu ega akana kisa anondi chenisa basindi noziwa maropa a Jesu ega basindi noziwa maropa a Jesu ega basindi noziwa maropa a Jesu ega. Kwazwai vana vaMwari tokuchingamidzai ku Bluffhill Media Ministry. Pachirongwa chino ngatisanganei pamusoro wenyaya unoti guard your locks. Ngwarira Bvudzi, guard your locks. Vhesi redu tinoriwana kuna Judges chapter 16
vhesi ndeya 17 to 21 inoti, akamuudza nemwoyo wake wose akati kwaari, musoro wangu hauna kutongovevurwa nechisvo, nokuti ndiri munaziri waMwari kubva padumbu ramai vangu. Kana ndikavevurwa, simba rangu richabva kwandiri. Ndingashayiwa simba ndikaita somumwe munhu. Vhesi 18. Zvino Dherira wakati aona kuti wamuudza nemwoyo wake wose, akatuma munhu kundodana madzishe avaFiristia akati, kwirai henyu kuno nguva ino, nokuti wandiudza nemwoyo wake wose. Ipapo madzishe avaFiristia vakakwira kwaari, vakauya nemari mumaoko. Vhesi 19. Iye akamuvatisa pamabvi ake, akadana munhu kuzevevura motsi nomwe dzevhudzi romusoro wake, akatanga kumumanikidza, simba rake rikabva kwaari. Akati, Samusoni, vaFiristia vasvika. Ipapo Samusoni akapepuka pahope dzake akati, ndichabuda nguva inowesa pane dzimwe nguva ndikazvisunungura. Asi wakanga usingazivi kuti Jehovha wakanga abva kwaari. Zvino vaFiristia vakamubata, vakamutumbura meso, vakaburuka naye Gaza, ndokumusunga nezvisungo zvendarira, akauya mutirongo. Mwari ngavaropafadze kuverengwa kweshoko ravo. Musoro wedu wenyaya unoti Ngwarira Bvudzi, guard the locks. Ngatiwane nguva yekunamata, ngatinamatei. Baba vedu vari kumusoro kudenga, tokutendai nekutandavadza nyasha nekuti pamwe mukana wokuverengwa kweshoko renyu. Tinokumbira Mwari mweya mutsvene, muri mubhizinesi reministration, batsirai mumwe nemumwe ari kuteerera, either listening or seeing. Ropafadzai mumwe nemumwe. Tinokumbira chipo cherimutsiriro neshanduko. We pray for revival and reformation. Saivo simba tanamata na Jesu. Amen. Mukatarira bhuku raJudges, rakanyorwa nemunyori, all theologians agree. Munyori akanyora bhuku raJudges ndi Samuel. Ndiye akarondedzera nyaya yese yavatongi munguva yemaJudges. Ndipo apo vana Caleb na Joshua vaita land reform to the whole Israel, vasvika muKenani, vatana vazorora mumakuva. Ndo Mwari pano mutsa maJudges kuti atonge Israeri. But mazuva Israeri yakanga yatsauka pamberi paMwari. So munyori anonyora bhuku raJudges akamukawerengedza pfungwa dzese, the theme and the summary of the whole book, of the chapter and the verse. Ivhesi rekupedzesera Judges chapter 21 verse 25, it says, in those days there was no king in Israel. Mazuva aya kwakanga kusisina Mwari, kusina zita raMwari wakudenga raizikanwa. Everyone did what seems right in his or her own eyes. Munhu aita zvaida. Kwanga kusingachanamatwi Mwari kutemberi, kusanctuary. Kwanga kusina zita rinonzi Mwari raidanwa panyika. Saka there was no law. Everyone akanga atsauka pamberi paMwari. Ndo mazuva ebhuku raRuth, apo murume waNaomi naNaomi vanotiza kwaIsraeri, voti kwaita nzara kwaIsraeri, takutobuda takuenda kuvaMoabhu. Usabuda muimba yechingwa, usabuda mukati mesangano, nekuti mava nenzara nemachallenges. Remain in the church of God despite the challenges. Mukatasa bhuku raRuth rinotitaurira kuti Naomi akasara asisina vana, hatizivi zvakaitika kwaMoabhu. Nemurume akafirako akati, musandidaidza kuti Naomi hama neshamwari, ndidaidzei kuti Mara. Ndakabata zvinovava pandakabuda panzvimbo yaMwari wokunamatwa. Usabuda chero matambudziko akauya, chero nzara yebasa ikauya,
chero nzara yemereji ikasimuka, usabuda muBethlehem, remain in Bethlehem, don't go to the Moabites. Ndonguva yakararama munguva yevatongi, inonzi a roller coaster religion. Madzimambo aita akasimudzwa majudges, akasimuka Israeri yainamata Mwari, mutongi akafa, Israeri yaidzokera kumashure. Saka it was a period of spiritual declension, lots of apostasy and dark ages. Raive nguva yerima. Chii chakakonzeresa kuti vanhu vatsauke pakutenda? Pane pfungwa dzinenge ina tichibata introduction yedu. Number one, leadership had died. Vana Moses, Caleb na Joshua vakaona Mwari pauzima paMount Sinai, vakaona tsoka dzaMwari, vakanga vazorora muguva, pakamuka a new generation isingazivi Mwari wekudenga. Saka new generation iyi haina kupinda muchechi by evangelism, aiwa yakazvarirwamo, yakapinda by maternity ward. Generation iyi yaive netradition and history of God, but had no experiential relationship with God. Iyi generation iyi inomuka yoti pakanaya mana aivepo ndiani, pakatsemurwa river Red Sea ndiani, vanhu pavakaponeswa, pavakarumwa nenyoka, vakaona nyoka in the wilderness, vakararama, aivepo ndiani? Pakatsemuka Jordan River, aivepo ndiani? Pakadonha mudhuri yeJericho, aiveko ndiani? Vakomana vehigher criticism vakaramba kuti Mwari kwakanga kusina. That's number 3. Vakatanga kurodzana vanonamata nevasinganamati, vakadilutwa. Ibusiness remuvengi, kubatanidza inodhonza neisingadhonzi. Chechina vakatanga kushumira vamwe vaMwari. They began to serve other gods. But Mwari, the book of Judges, it teaches us about the theology of grace. God pursues inyasha dzaMwari dzekufudza mutadzi chero akatsauka. It is the business of God. Basa raMwari kudiniko nhai vanhu vaMwari? Kuteverera mutadzi muchitema. Tinozviwana mubhuku raJudges. Saka mukaverengedza majudges akamuka mubhuku iri, nyaya yedu ndeyaSamson. Rangarirai musoro wenyaya unoti ngwarira bvudzi rako, ngwarira bvudzi, guard the locks, chengetedza bvudzi rinoyerera mukoma. Chii chakaitika? Kwakasimuka 11 judges vakatonga kwaIsraeri. But Mwari vanondishamisa, one of the last judges is Samson. Saka kwakatungamirira majudges 11. Majudges akararama nguva yekupedzesera ndi Samuel naSamson. Samuel akanga ari mukuru zvishoma kuna Samson. But Samson anozvarwa, chii chaitika? Ndo pane nyaya yedu panorwiwa hondo inonzi the battle of Afek. Israeri inoisa varume 32,000 soldiers. Varume vanoenda kuhondo, Hofni naPhinehas, vanakomana vaEli, vakomana vemusindo, vakanga vasachanamati Mwari, vanotungamirira hondo yaMwari. But ivo vasina ukama naMwari. This is just but a crop of the people in the book of Judges. Vaita upombwe musanctuary, asi vachibata zvitsvene zvaMwari. Kwakutungamirira hondo, varwa hondo navaFiristia, pakafiwa masoja ekwaIsraeri akaparara. Ndo panonzi pakaenda areka yaMwari. Areka yaMwari yaigara musanctuary ikaenda kuvaFiristia for 40 years. Yaenda, mutumwa anoburuka onanga kuna Manoa, oti oburuka oti nai areka zvayaenda kwamuri kuchazvarwa mwana. Mwana uyu munomutumidza zita rinonzi Shimshoni. Shimshoni zvaireva kubveneka kwechaedzi. But pane conditions
akapiwa mwana. Number 1, it was an angelic prophecy. Kuzvarwa kwaSamson chaiva chiprofita kuti mwana uyu ane basa pamapfudzi ake. Number 1, basa raSamson raiva rei? Raiva rekudzosa areka kubva kuvaFiristia adzorere back to Israel. Dakari number 1, because pakazvarwa Samson donzvo rake akazvarirwa kudzosa areka kubva kuvaFiristia achidzosa back to Jerusalem. Number 2, kuti adzose areka, mutumwa anopa prescription, anotsanangura kuna Manoa nemhuri. Mwana uyu haafaniri kuveurwa vhudzi romusoro wake. Leave as it is. The shorn hair should never be removed in his head. Siyai rakadaro, imhiko yekuti ndamutsaura parutivi munaziri waMwari. So number 1, he had a mission yekudzosa areka. Number 2, waisafanira kuveurwa musoro. That's number 2. Number 3, Samson waisafanira kubata mazambiringa kana kunwa mazambiringa, waisafanira kubata. Number 4, waisafanira kubata zvituna ndi Samson. This life of Samson, basa raSamson is the last judge to live. Ranga riri zano raMwari vanga wakaruka. Samson ndiye aifanira kudzosa areka. Areka aidzosa kuvaFiristia. Mwari vaingoti Samson achipedza ministry, ndichamutsa mutongi after my own heart. Mwari vaimutsa David obva auya kuzotonga areka yadzoka. So Samson is the final podromos, is the final forerunner. Ndiye munyaya aifanira kukura nzira yaDavid mambo aizouya adzosa chinamato back to position, aisa areka yaMwari panzvimbo. Hamba neshamwari, ndoda kutaura nemi. Hazvizi zvese zvinamato zvine areka yaMwari. Kumwe kwacho kunamata hakuna areka yaMwari. Areka yaita seiko panzvimbo yekunamata? Tarirai Jeriko rotorwa, areka yaive mberi, Israel ichiteera kumashure. Areka holds the forefront of worship. Areka mune mutemo yaMwari. Handi machechi ose ane mutemo yaMwari. Vamwe havana. Ndokusaka vamwe vachita vakadzi vakawanda, asi Bhaibheri richiti usaita upombwe. Handi kunamata kwese kuna areka yaMwari. Vamwe vanopfugamira zvifananidzo, handi kunamata kwese kune areka yaMwari. Cherechedza kuti kunamatwa kwaMwari chaiko ndekupi. Saka kuti Samson adzose areka yaMwari aifanira number 1 kusaveurwa musoro. Number 1. Number 2, waifanira kusabata mazambiringa. Number 3, waisafanira kubata zvituna. Chi-identity iyi kana akaiita aigona kudzosa areka yaMwari. Mambozviona here vana vaMwari? The life of Samson is a typology of a church. The individual life of Samson inotiratidza behavior yechechi yaMwari. Samson mukatasa majudges ese akararama, tinogona kuvunza, wai Mwari makaturika simba pana Samson? Tikatarira kune mhare dzavarume, vana Ehud, vana Dhibhora, mhare dzavarume, mhare dzemukadzi. Dhibhora mukadzi aityisa kuisa upenyu hwake panjodzi, but Mwari akatendera kuzorora. Mhare dzavarume vana Jefta, Gideon and his 300 men, varume vasingatengwi kana kutengeswa, but vese Mwari akavatendera kuzorora in the graves and give a final mission kumurume ainzi Samson. But mukaverengedza Bhaibheri renyu, rinoti Samson is the weakest of the weak. He was physically strong, but was morally weak. Pamhare dzese idzi, Mwari makatendera seiko Samson kupedzisa basa rekupedzisira? Pano at a critical point, Mwari vanoshandisa mudziyo wakaita saSamson. Rakanga riri zano raMwari. Mwari vanoti kuIsraeri,
mazuva Samson azvarwa, varume vekwaIsraeri, masoja nemacommanders, go for holiday, endai munorima minda, endai munovhima, but musaenda kuhondo. Samson ari one. God invested the power in one man, Samson, to redeem Israel. Kana ingaonekwa mazuva naElijah, vakomana vaprofita vachipa mazita nekudetemba, yaiva ngoro yaIsraeri namabhiza namatasvi. He was a barrack of soldiers on his own. Ari ega, he was a battalion of soldiers. Makamuna Samson, manga makainvest kwa simba rinotyisa. But Samson avajaya, akura, asvika nguva yekuti aite basa, Samson anotsauka. Mambozvionere kuti Samson represents the Adventist church. Kuzvarwa kwaSamson chaiva chiprofita. Pakatoburuka mutumwa akapa prophecy. Pachazvarwa mwana momuti Shimshon ane identity. In 1844, God raised a movement. Munyori wandinoda anonzi FD Nico anoti, it is a tailor-made church in a prophetic time with a prophetic message, yet a prophetic church. This is a prophetic church for a prophetic time with a prophetic message. Samson anosimuka aine saini yevhudzi kuti vhudzi rake harifaniri kuveurwa musoro wake, zvichimirira chizukuru chiri kurama mazuva ekupedzisira. Vane chiratidzo cheidentity, vane mufananidzo weSabata. This is an outward sign, a public declaration kuti havafaniri kuveura Sabata. Imhiko inoratidza kuti vakatsaurwa naMwari panyika. Havanamati chisikwa, vanonamata Mwari ari kumusoro kudenga. So inomirira Sabata. Mwari vanga vakaisa pamahwendefa aSamson. He had to deal with the Philistines. His mission kwaiva kuvhomora areka yaMwari kubva kuvaFilistia. Saka aifanira kutarisa mission yake was to take the identity of the ark, old time religion, oibvisa kuvaFilistia. Basa remnant is the mission of the three angels' message, preaching a gospel to the whole world, dealing with the Philistines, bringing the identity of the ark of God. Kana mukatarira sangano raMwari parakasimuka 1844, areka yaMwari yakanga iri in exile, iri matondo in dark ages. Raive basa rana Samson vemazuva iwayo kudzosa chitendero chakapambuka kwenguva, basa raSamson. But Samson akura, ravajaha akufanira kupedza ministry, anotanga kushamwaridzana navaFilistia. Mukaverenga zvakanaka zvinonzi, he sought relations outside Israel, akatanga kuita mafriends avaFilistia. But mutumwa achiburuka anoti, the Philistines are enemies. You ought to remember, be sober, bring the ark from the Philistines. Anotanga kunoita mafriends with the Philistines. We are living at the age of eternity. Jesus is soon to come. We are hearing the rumbling of the chariots. Mitsindo yezviratidzo zvekuti Jesu ava pedyo nekuuya. But the individuals, the movement like Samson, ndobatiri kuita ma-interfaith dialogues, ma-ecumenical fora meetings, neshamwari dzavaFilistia. Asiye Mwari achiti aiwa ava vavenga kuti mudzose identity. Hamufaniri kusangana mukiita shamwari dzavaFilistia. Washaiwa here? Washaiwa here nhai kwaIsraeri? Mukatarisa zvakanaka, Samson zvekare ravajaha rine simba, anotsvaka musikana, anodzika Timna. He went down. Mukaona Bible richiti down, theologically it means a fall. Adam went down into sin. Even Samson, he went down in a retrogressive fall. Kudona, stepping down the road. Mkoma kwa munaendaku.
You are going down kumaziya ndadzoka. Rangarira chitendero chekare. Unonyura maziya ndadzoka. Ngwarira Bvudzi. Guard the locks. Kwa unaenda kumaziya ndadzoka. Saka anodanana nemusikana wepaTimna. That's number 1. Mweya mutsvene waigomera pamusoro paSamson. Samson une mhiko. Number 2, anodanana nemwe musikana zvekare. Anonanga kunoita mutambo. Vabereki vomubvunza, washaya here nhai kwaIsraeri nhai Samson? But anoti ndaona. Waitrusta maziso ake. He was a slave to his own eyes. Kune vakomana, varume namadzimai vanodonha namaziso. Guard your eyes. Guard jealously your eyes. Samson anoenda. Vanotonoita mutambo. Voita an engagement. But vari munzira vachienda. Mukaverenga Bhaibheri zvakanaka rinoti. Samson akasangana neshumba munzira. Akaibvarura namaoko. Samson, shumba yamutaura, Samson, kwauri kuenda kumaziya ndadzoka. Kangani wapinda muchitema. Uri mubhizi, murima uchienda muchitema. Denga rinosangana newe. Unaona kutosangana naEudha. Uri pakati pekuda kuita chitema. Inyasha dzaMwari. Mwari vari kungokutaura kuti naiwe mukuru, nyaravo. Unoveurwa Bvudzi, nyaravo. Hauoni here kuti kwauri kuenda uko. Zvamunonovhunzira murima. Pamunoona vanhu vekuchechi paya. Pamunoona vaenzi vaya vakamboya kusangano kwenyu. Hamurohwine hana here. Ishumba yawasangana nayo munzira. Kunyangwe naBhalamu. Wakasangana nedhongi. Dhongi rake rikataura munzira. Nai vatenzi. Hamuoni here mutumwa. Zvamari kuenda kunotsvaka corruption yemari. Hamuoni here kuti chitema. Vangano vaunosangana navo uri mukati mechitema. Panorova hana yako. Ndi Mwari ari kutaura newe. Samson anoita mutambo. Anoengager. We are living at a critical time where calls for removing our doctrines are being made louder and louder. Vamwe vachapusha ngatite mibatanidzwa yezvitendero. Tite maengagement nevamwe. Tobvisa nheyo dzinotiparadzanisa nevamwe. Aiwa, iyi inzira yemaziya ndadzoka iyi. Inzira yaSamsoni. Darira zvakanaka. Bhaibheri rinoti Samson akanga asingafaniri kupfuura nepaminda yemuzambiringa. But anopfuura nepaminda yemuzambiringa. Otobata chitunha. Otora huchi mushumba yakafa. But mweya waMwari uchiti Samson uri muzodziwa utori chakanaka mushumba yakafa. Kune vanhu vanonosimbisa mabasa. Kwete kuti ndi Mwari avapa. But vanobuda nematestimony anotapira. But vakaenda kushumba dzakafa. Vanonororwa kushumba dzakafa. Vobuda nematestimony. Paya pabhodha. Mapinda nezvinhu. Munoya muchipa testimony and thanks offering pamberi paMwari. Chibayiro chaKaini. But Mwari handiyo prescription yavanoda. Sei muchipa zvinotapira imi makazviwana kuzvinhu zvakafa. Where vouchers live. Imi ndokwa munonotora. Momira pamberi pevanhu moti ndi Mwari. Moti Mwari vanoramba vanyererei. Saka Samson anoramba. Akadaro. Ninhasi. Chengetedza minda yemuzambiringa. Kunyangwe murume ainzi Naboth. Anonzi naAhabhu. Ndipe munda. Munda wemuzambiringa. Ndikupe munda wamakabheji. But Naboth anoramba anoti, it's better for me to die than to give the land of our fathers. Munda wamadzitateguru wamazambiringa. Ndopa kuna Naboth. Usachinja zvawakatenda. Naboth anonzi naAhabhu, tengesa munda yamazambiringa. But Naboth anoti, aiwa, this is the liquors of our forefathers. Handigoni kutengesa minda yamadzibaba. Ndichisubstituta namakabages. He was faithful. Preserve your identity. Chengetedza kutenda. Keep your heritage. Chengetedza hunu.
Samson forgot his identity and the dream of heaven resting on his shoulders. Komana kakangano, katanga kupinda mumadzimai. Little did he not know that kwaidzika kumazienda dzoka. Baba amondotaura nemi kwamunoenda kumazienda dzoka. Nai mai, chitema chamunotamba nacho ichi chinokunyudzai. Kwamunotamba mukoma, kwamunotamba sisi, kwamunoenda is the sinking ground. Kunonyudzao. Samson did not know. Kaverenga zvakanaka. Avajaha aifanira kubedzesa the mission. Odzosa areka, odhila navaFilistia, but anotanga kucompromise. We are at the challenge as a corporate Israel. So we are living at the cliff of the edges of time. Many compromisations are coming along the way. Tokanganwa, we are the remnant. Preserve our heritage. Kwatinoenda uko, ma forum meetings, ma interfaith, ma ecumenical dialogues. Bataiminde yemuzambiringa. Ndinasi. Vanhu voramba zvataitenda kare. Havachadi minde yemuzambiringa. Vanoda mazambiringa ebundo. Why? Because of the love of money and apostasy. Samson chengetedza bvudzi. Kaverenga zvakanaka. Judges chapter 16 verse 5. Ine zvainotaura pamusoro paSamson. 16 verse 5 it says, madzishe avaFilistia akakwira kumukadzi akati kwaari, munyengetedze uone kuti tingamukunda sei, kuti timusunge timumanikidze, ipapo mwene mumwe wedu uchakupa masirivheri ane 10 100 5,500 shekels. Sponsored the Delilah project. Notamba yo. Madimona haiti zvekutamba. Kana achidonedza munhu muchitema. Kudona kwa Samson pana Delilah. Zita rekuti Delilah munoriziva here hama neshamwari. Delilah means consumer. Mukokot. Samson akakokotwa akapera. Little did he not know he was playing in the hands of Delilah. Delilah was a super professional. Rakab waisasvika kana Maria Magdalene akadanana neMagdalene yese waisakwana pane mudzimai anonzi Delilah. Madzimambo 5 paid kuti simba raSamson ribviswe. Usatamba neDelilah project. Ndinasi mukati menyika, women are given power, being sponsored. It is the Delilah project that vise women positions in positions of power and in the positions of the church. Echoes of women's ordination. In Delilah project, feminism being promoted. Usatamba bvudzi rinoenda, usatamba neDelilah project. Panofandwa apo, pakadirwa mara. Kana morora vakomana, musarora vana Delilah. Munodaidza maspies vasori kuzodonedza Israel. Gaverenga zvakanaka. Samson avata pamakumbo aDelilah. Zvinonzi neBhaibheri, he was vexed. Wakanetswa naDelilah. Masaged. Akakanganiswa naDelilah. Kusvikira ataura anoda simba rangu ndiri munaziri waMwari. Simba rangu rinobva mumusoro. Little did he not know. Simba haribvi mubvudzi. Simba raibva mukuna Mwari. But akanga ozvitenda. Kune vanhu nhasi vane talents in the church. They have hair upon them. They have power bestowed. Vaparidzi vakuru, vaimbi, vakaropafadzwa nemari, they abuse those talents for their own individual gains. Usatamba nebvudzi mukoma, harisi rako nderaMwari. Mari yavakakupa Mwari ibvudzi.
It is for the mission. Basa ravakakupa harisi rekutsauka mukati menzira. It is ivhudzi nderekudzosa identity kwaIsraeri. Usakanganwa Samson. Samson aive nemotsi nomwe 7 locks in his head. Mukaverenga zvakanaka. Samson represents the Adventist church. Church payakasimuka 1863. Yaive 7 pillars. Like Samson, even 7 locks in his head. 7 pillars of the church. The law of God, the state of the dead, the sanctuary, spirit of prophecy, stewardship, righteousness by faith. 7 pillars dzakavhomorwa ndodzanga dzakaumba sangano. Church ine simba, ine sabata, sign inoonekwa. Samson little did not know. Paakataura izvi vaitaura vari muinner chamber, bedroom. It was a private affair. But kuveurwa kwaSamson kunyange vanga vari pakavanda, it was going to have public consequences. Mukoma zvamunoita muri murima, it's privacy. But matuso ezvivizvi, it's going to be public. Tichazviona zvamakaita murima. Tozviona Samson. Enda hako, enjoya murima. Dine with Delilah. We shall see it in public. Tozviona in public. Kana okosora, mapapa anorira samazenge. Tozviziva wakazviita in privacy. Cherish. Ngwarira Bvudzi rinoenda mukoma. Samson anovanzwa pamakumbo. Anokotsira. Mukaverenga Matthew chapter 25 verse 5 inoti. Jesu asati auya, mhandara dzakanaka nemhandara dzakaipa vachakotsira, spiritual slumber, vachatsumwaira. Handizivi mhando yaSamson akakotsira sei, but chandoziva there were demons at play. Unosatamba iwe. Musatamba mukoma. Makabata vhangeri rinotyisa muchisimudza magedhi evaFiristia. Muchinokanda mugomo. Makamboita witnessing inotyisa, but zvamakaita nhasi mokanganwa. Samson was no longer seeing the Philistines as enemies. Achiona Delilah, aiona Delilah not as an enemy, but as a friend. Hama yangu inotaura chirahwe chinoti, when an enemy kisses your teeth, count your teeth. Kana muvenga kakutsvoda muromo, verenga mazino ako kuti akakwana. But little did you know Samson. Takanga waenda kumaziya ndadzoka. Ndikaendiverenga munyori anotaura about the coming of deadly omega of apostasy. Anoti. Selected Messages, volume 1, page 204, paragraph 2, it says, the enemy of souls will sought to bring in supposition a reformation to take place among SDA, and this reformation will consist in the changing of our doctrines, in which they stand as pillars of our faith. A book of new orders, intellectual philosophy will be brought in the church. Mazuva ekupedzesera, kutsauka kunotyisa, vachashandura zvatinotenda, neyo dzichadzurwa, kopinda dzidziso dzisiri dzaMwari. Samson paakadaro, mukaverenga zvakanaka, mukati memba madzimambo akanga arimo, mabhabhamen anogona kuvevura musoro vakanga varimo, a blacksmith aigona kutushura maziso akanga arimo. Chii chakaitika? Samson anoveurwa musoro akakotsira. Little did they know the 7 locks, simba rakanga raenda. When we make compromises, removing the sanctuary, tichiramba 1844, toramba zvinyorwa zvaElen White,
toramba dzidziso that the little horn is coming. Toramba muchato, mudzimai mumwe nemurume mumwe, toti barika rakakodzera. Tiri kudzura the 7 pillars of our faith. Samson adzurwa, zvinonzi aveurwa musoro. Chii chakaitika? Kwakauya munhu akaisa mutobvu mumoto, akatumbura maziso aSamson. Samson rikava bofu. Samson anotorwa, anoendwa naye paguyo. Guyo harisi remunhurume, guyo ndaravarume. Paguyo panokuyiwa dovi hapaendi varume. Varume vanogara pamatare. But Samson, a former judge, relegated kuenda paguyo like a miniskirt, kuninipiswa. Anotanga kuenda paguyo pachigayo riri bofu. VaFiristia vanoti tapedza naSamson. Dzaiva nyasha dzaMwari. Chaidonedza Samson maziso. Aita akaona mukadzi wepaTimina wapunzika. Akaona mukadzi wepaGaza namaziso wapunzika. Denga rikati uchaponeswa usina maziso. Kune zvinhu zvichabviswa kwatiri zvinotidonedza muchitema. That's why Paul achiti vamwe nai Mwari, ndakanamata katatu, but ndine munzwa munyama. Kune minzwa minyama Mwari yavachatendera kusaibvisa. It will humble you for eternity. Kune zvicharega kubviswa naMwari, so that unoponeseka. Samson rava bofu. Chigayo chaitenderera chaidonzwa nemadhongi mairi. But madhongi anobviswa. Ndiye akanga akutenderera pachigayo. VaFiristia vanoti siyai bvudzi rake rimere kuti akwanise kugaya witi yakawandisa. But little do they know, Samson rava bofu. Ava pachigayo anoti, Mwari, I remember the mission. Ndakatadza Mwari, one more chance. Handisina maziso, I need one more chance. Give me another opportunity. Ndarangarira paya Esau atengesa udangwe, Jacob azozwa anochema, Mwari, nai baba, one more chance. But it was too late. But kuna Samson Mwari ngavatendu. Samson Mwari vakarangarira, achitenderera paguyo, asachaoni. Mwari vakanzwa nyasha Samson achiti, one more chance. Tiripo mukati mechechi, takaita zvinorova, tine mavanga ezvitema, maziso akabviswa. But you are not too far from God. One more chance. One more time, God. Anonamata. Vanhu vakanga vakubhadhara mari. Samson was now a tourism project. Vanhu vaitouya kuona a wonder of the world. Munoziva anonzi ma-wonders of the world akaita sana Great Zimbabwe, ma-pyramids of Egypt. Samson akanga kutokwana pama-wonders of the world. Vanhu vaitobhadhara voseka vachiona Samson. Kusekwa kwaSamson kwaive kusekwa kwaMwari. Mwari waIsraeri waisekwa kuti mutongi, jaji wake wakazodza. Nhasi rava bofu in the hands of the Philistines. Noti kudiniko vana vaMwari? Hasha dzaMwari dzakaviruka dzikati, kusekwa kwaSamson kusekwa kwangu, kumhurwa kwaSamson kumhurwa kwezita rangu. Mwari vakarangarira munamato waSamson. Mwari vanogona kuregerera patakatsauka, asi Mwari vanotendera kuti tiite inonzi penga udzoke, tidzoke mukati maoko aMwari. Mwari vanotitendera, vanotipa simba. Saka mukatarisa sangano remazuva ekupedzesera richambona rasika inonzi the gift of prophecy, the eyes to see the spiritual lenses. Inenge ichinzi militant church ichatenderera paguyo. But munguva dzekutambudzika, chechi yaMwari ichaita minamato yekuti Mwari, takatadza kuparidza vhangeri munguva dzepeace, tipewo simba tipedzise vhangeri. Samson anotorwa, vanoenda naye kutemberi. Ndakutopedza nyaya yangu, vanoenda naye kutemberi. Samson vaenda naye kutemberi, paive nemutambo. Anomiswa pamberi paDhagoni, voseka nekuzvidza. Samson akabata mapillars. Nguva iyi Samson arimo.
Ndiani akambocherekedza kuti Samson is a type of Christ. Samson was betrayed nemunhu waidisisa Delilah. Even Jesus was betrayed by Judas. Samson wakatengeswa nemari. Even Jesus wakatengeswa nemari. Samson ava mutemberi, anobata mapillars etemberi, oti Mwari, remember me. God, remember me. Even the thief dying at the cross registered our grief, stood on our position. Mbavha pamuchinjiko inoti zvekare, remember me. Ndinhasi kuna ari muchitema, ane mavanga nemuhwezva wechitema, ingomeka, oh Lord, remember me. Adaro anodhirisa temberi yese inodhirika. Vazhinji vakafa. Zvinonzi Samson vaakauraya mutemberi vanopfuura vaakauraya vari vapenyu. Zvakaitwa naJesu pamuchinjikwa zvinopfuura minana yose yaakaita ari mupenyu. Saka Samson is a typology for Christ. Nguva Samson yaanoparadza temberi uku kumusoro kwaIsraeri, Samueri akanga akatasana nehondo yavaFiristia. Pavanonzwa kuti Samson adonhedza temberi, auraya Dhagoni navaFiristia, simba ravo rinouya. Samueri obva anamata kuna Mwari. Mwari obva vati, Samueri, ndakupedzisa hondo iyi. Ukaona mhepo yopfuura nemamulberry trees, vatumwa. Ende hondo iyi yakarwiwa pakati pevaFiristia nevaIsraeri. Vatumwa vaMwari vakakanda mabwe, vaFiristia vakaparara. As we near the end, dziriko mhare dzavarume dzichatenderwa kuzorora mumakuva, vachafa ndana Samson, but kune vatsvene vachakrosa ndana Samueri, kuti kana vakunda hondo, mambo anonzi David, iye Kristu, achauya achizotonga nekugara panyika. Angava mavanga awinawo uri Samson, Mwari vanokunzwira. Dzoka mumoko aMwari. Ngatirangarire, Ngwarira Bvudzi rinoenda. Ngwarira Bvudzi rinoenda. Guard the locks. Chero bvudzi rikaenda, there is a revival. Bvudzi rinomera. There is a point of revival. Noda kunamata nemi. Ngatinamatei, muri pamuri ipapo, Mwari anokuitira zvakanaka. Ngatinamatei. Baba vedu vari kumusoro kudenga, varipo vakaveurwa bvudzi, simba rakaenda. Zvizhinji zvakatsauka nekusatenda. Vamwe vane mavanga echitema. Vamwe vakawana munzwa munyama usingabvisiki, wamuchabvisa pakurira kwetsuri. Zvakadaro Mwari munovada, munogona kuvaponesa mukati mechitema. Tinonamatira mutsiridzo neshanduko. Revival and reformation. Repair the broken pieces. Batanzayo zvekare, mamarriages akatsemuka, mabasa akawestwa, upfumi hwakaraswa, dzorerayo panzvimbo. Kunyange naJobho makamurangarira. Tanamata naJesu. Amen. Musandipfure tenzi, inzwa ndochema, apo madaidza vamwe. Musandipfure, muponesi, inzwa ndochema, apo madaidza vamwe. Musandipfure, ndipenyiwo wenyutsa, ndinokumbira, ndiri kupfukamira nekudawira. Muponesi, inzwa ndochema, apo madaidza vamwe. Musandipfure, ndinomusinga
Jesu ninokuchaka Rabani wa moyo wangu kuniponesa Asimi Jesu Nochema moponesi Inzwa nochema Apamada inzawawe Musandifure Chema, apomada ita